Ndinotenda Mwari zvikuru manheru ano. Mwari ndimwari wakanaka. Ndinokugamuchirai hama dzangu. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Our scripture reading is coming from the book of Judges. Judges chapter 7. Judges chapter 7 from verse 4. And I'll read Judges chapter 7 from verse 4. But the Lord said to Gideon, there are still too many men. Take them down to the water, and I will sift them for you there. If I say this one shall go with you, he shall go. But if I say this one shall not go with you, he shall not go. So Gideon took the men down to the river. There the Lord told him to separate those who lapped the water with their tongues like a dog from those who kneel down to drink. 300 men lapped with their hands to their mouth. All the rest got down on their knees to drink. The Lord said to Gideon, with 300 men that lapped, I will save you and give you the Midianites into your hands. Let all the other men go, each to his own place. So Gideon sent the rest of the Israelites to their tents, but kept the 300 who took over the provisions and trumpets of the others. Father, we thank you for your grace and your favor, your touch and your blessing. For you are faithful, you are awesome. Ancient of days, everlasting Father. Taurai kupenyu edu manelana asiba. Muzita la Jesu Kristo Nazareta. Amen and amen. Mkoma se munyakunengwa, how are you doing? I'm so happy to see you online. God bless you. Sister Patience in Love, it's been a long time. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Giuta sekaina shezvanda ziva. May the good Lord bless you. Mwari vakupfudze imberi mubasa ravakadyara mamuri. May the good Lord increase you. Tirikuona basa ramuri kuita. Mwari vakitire nyasha zvikuru Sister sekaina she. God bless you. God bless you. God bless you. Nicholas Nuwe, how are you doing? God bless you. Johannes Muchena, Josiah Muchena, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Manirana asijada kutaura pamusoro pe fight. Kana kuti kurwa. Silent Chitsa, you're welcome. Paul achibata anoti atirwe nenyama neropa. That statement alone inoreva kuti tiri varwi. For our weapons are not carnal. Kureva kuti tinema weapons atinofanirwa kunge tichishandisa in our battle. So being a believer, chinongoreva kuti you are a fighter. The difference iripo kandi chiti you are a fighter ndeyekuti you must fight from the point of victory. You are not going to fight to get victory, but you are already a victor, fighting to receive the victory yakaitwa na Kristo pa Calvary. Maulin Manyara Chikuni, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mai Manjenji, how are you doing? I hope I find you all. God bless you. So, kana munhu ari mutendi, munhu ari a believer, he or she is a fighter. Uri murwi. Asi ausikurwa kuti ukunde, uri murwi akakunda. Uri kurwa to receive the victory. Michael Mapeture, good evening. Olivia Pongolani, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Sir David achida kunorwa ni Amalekites. Unobvunza Mwari, ndotevera here, ndinokunda here? Mwari womutitevera. Pursue, overtake, and you recover. Kuda David haasi kuenda kuhondo kundokunda, but ari kuenda kuhondo yaapiwa kukunda naMwari. So ari kuita a follow through pachinhu chaari already given.
Akarongosi muri bwanji manjaina tamela mulungu akudariseni kwambiri zikomo. May the good Lord protect you. Thank you so much for tuning in. Tafi Shailet, you are welcome. God bless you. So, as a believer, you are a fighter. Ausikurwa kuti ukunde, asi kuti uri mukunde arikurwa kuti agamuchire kukunda kwaakapuwa na Kristu. So we fight from the point of victory. We don't fight kuti tiwane kukunda. Tiri vakundi vari kufighta kuti vagamuchire kukunda kwavo. All right. So Judges chapter 7 from verse 4. Mwari vari kutaura naGideon. Gideon arada kuenda kubattle. Mwari vari kuti kuna Gideon, chienda nevanhu pamvura undovaseparata. Vanhu vachanwa nemaoko vachiisa pamiromo yavo, enda navo. Vanhu vachanwa nemiromo bedzi, ngavadzokere. So Gideon akaenda ne300 men vakanwa nemaoko vachiisa pamuromo mvura. So ruda nditaure pamusoro pezvinhu zviviri: muromo nemaoko. Muromo nemaoko. Vakanwa mvura vachikupa nemaoko vachiisa pamuromo, ndo vakanzi naMwari ivava enda navo ndokunda. Vakanwa nemiromo bedzi vasina kuinvolva kushandisa maoko, Mwari akati kuna Gideon ivavo ngavadzokere. Which means Mwari ane a type of a fighter yaanoda kufamba nayo kuti aipe victory. Victory haisi kubva paarmy yaGideon. Victory is from the Lord. But ivo Mwari wacho vanopa kukunda vane type yafighter yavanoda. Baba Loins Mahonde, you are welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. So Mwari ari kuti kuna Gideon, go and separate vana ava pamvura. Vachanwa nemaoko vachiisa pamuromo, ndo vauchaenda navo. Ndichakupai kukunda kana wafamba netype iyoyo. But ivo vachazongonwa nemiromo bedzi vasina kushandisa maoko, ngavadzokere. Zvotiratidza kuti Mwari ane type yemurwi kana kuti a fighter anodiwa naMwari kuti apiwe victory. So victory iri muna Mwari haingouya pamunhu, but inouya kutype yemunhu inenge varume vakanwa mvura nemaoko vachiisa pamuromo. So tinataura pamusoro pezvinhu zviviri zvinofadza Mwari kuti vagone kukutambidza victory, kana kuti two ways dzekufighta when you are a believer. Muromo wedu ndakanzwa vazhinji kuti tinofighta tiri pamabvi. Tinofighta tiri pamabvi. That statement to me by this revelation, it's half truth. Our battle hatirwi tiri pamabvi. Battle yedu inotangira pamabvi. Topfurira mberi nekuita zvinogona kutiunzira victory. Kupfugama bedzi uchichema uchitaura kuna Mwari uchinamata, wafanana nemurwi akanwa mvura nemuromo bedzi. Nokuti paprayer muromo wako ndiwo unotaura, unodeclare, unonyengeterera, unokumbira kuna Mwari. So muromo bedzi is not enough. Nokuti Mwari akati kuna Gideon, vachanwa mvura nemiromo ngavadzokere, asi vachanwa mvura nemaoko vachiisa pamuromo, enda navo. Kureva kuti kana tichiti, it's a common statement yatakakura tichinzwa kuti fight yedu tinofighta tiri pamabvi. Hatifighte neimwe nzira, tinofighta nemunamato. That's true, but it's half truth. Battle yedu hatiite pamabvi. Battle yedu inotangira pamabvi, toenda pa second stage. So number 1, we fight through prayer. But prayer haisi enough kuti munhu ati tinofighta ndiri pamabvi tichengeterera. The next point yekufighta by what you do. Zvaunoita wapedza kupfugama wanyengetera wadeclare. Complete victory. Murwi anodiwa naMwari kuti vakupe victory. Munhu anorwa kwete nemuromo bedzi, but uye nemabasa nezvaanobata nekuita.
So ndikati kurwa kwedu kuri pamabvi, it's half truth. Kurwa kwedu kunotangira pamabvi, kozozadzikiswa nemabasa kana kuti nekuita. Nokuti Mwari vati vari kunwa nemiromo bedzi, they must go back. Asi vari kunwa nemaoko vachiisa pamuromo, ivavo ndichakupa victory nevanhu ivavo. Judges chapter 7 verse 7. The Lord said to Gideon, with the 300 men that leapt, I will save you, and I'll give the Midianites into your hands. Kureva kuti victory inobva kuna Mwari. But Gideon ari kuudzwa naMwari kuti type yevanhu vandichakupa victory navo, vanhu vachanwa mvura nemaoko vachiisa pamuromo. So kunwa mvura nemiromo bedzi vasina kuinvolva maoko, vava type yabeliever yemutendi ari kufugama, odeclare mashoko, onyengeterera, onamata, oita prayer, but oignore the work of hands, kuita kwemaoko. Kureva kuti pabhatso iyo Mwari vari kuda munhu unonyengeterera muromo, unonwa mvura. Maoko anochera mvura achiisa pamuromo is the work. Mvura rakafanana neshoko raMwari. Saka munhu unoita zviri mushoko nekutaura shoko raMwari nekunyengeterera, Mwari vari kuti ndo type yafighter wandinoda kuenda naye kubattle. Kwete kuti andorwa, but kuti ndiye type wafighter wandinopa victory, wandinopa kukunda. I want to show you something. Tikaenda kubhuku raGenesis, Mwari vakaita zvinhu in 2 dimensions. Chekutanga rinoti God created man. Creation, or to create, is spiritual dimension. Mwari vacreated the man. Genesis 2:5 inoti hakuna mvura yakanaya panyika, because there was no man who could till the ground. Genesis 2 verse 5 inoti mvura haina kunge yanaya panyika, no shrub had sprung up, because the Lord had not yet formed man. So man was created, that's the first stage. Second stage, man was formed. Formation kana kuti forming, ibasa rinoitwa nemaoko. Creation, mazwi aitaurwa naMwari. Vapedza kucreata, vakazoita form man. So man was created, but murunhu asikwa ari kunzi panyika pasi kunaya mvura, because there is no man who can till the ground. So kuti tive a man who can till the ground, pari kuda forming. Tinofanira kubva pa stage ye creating. So God created man, but there was still problem in the garden. Mvura haisi kunaya, chikonzero, there was no man to take care of the garden. So man was created. In the second stage, man was formed from dust. So the man who was formed from dust, ndiye akatakura the creative ability yaMwari in the spirit. So Mwari vakudelegata basa vakuisa munhu mugarden, havana kuisa mugarden a created man, vakaisa a man formed from dust. So first stage is spoken word, to create. Second stage is to form, kugadzira zviri muremu iri tangible, kuti zvigone kutakura chiri formed chemweya, kuti pachiitika basa rachiri assigned to do by God. So isu pakurwa now, tinopfugama, tinonyengetera, tinodeclare, but most of us, we forget the stage in the work of hands. Nyangwe basa ukanamatirwa, Mwari vakakupa mukana, nyasha dzikadururwa, masuwa akazarwa kuti uende kubasa, guess what? They will still interview you. Basa remunana rekunamatirwa rinodimanda futi qualifications. Unotoiswa pa interview.
unobvunzwa experience kwete anointing. Unobvunzwa experience, not anointing. Unobvunzwa experience, not prayer. Unobvunzwa experience, not fasting. Unobvunzwa experience, not worship. You have worshipped God, prayed unto the Lord. Masuo ndokubva avhurika. But kuti munhu uchimanifesta mublessing yako, there is a demand ine chekuita the physical realm, the formation realm. So God spoke the word. Mwari vakataura shoko. God created man. But still there was problem. Until man was now formed. So isu kana tichirwa. Patinopinda muprayer. Tiri dimension ye creating. Mashoko are creative. I will not talk about the word of God. You are creating things in the spiritual realm, in the spiritual atmosphere. But what taura mashoko awayo munyika yemwe yawa declare, there is also work to do on the ground. Kuti zviviri zvibatirane. Ndinofarira izwi rinoti supernatural. Zviri super ndezvekudenga. But zvinogara pane zviri natural. Kuti zvive supernatural. Pane chese chauri kunyengeterera nekuchema kuna Mwari kuti masuwa azaruke chiitike. Wabuda muprayer, the hand, ruoko, ngaribate parinofanirwa kubata. Kuti chinhu chiflowe chimanifeste chibatike murem information. So God created man. God formed man. The man who was formed, ndiye akaita basa mugarden. The created man akatadzisa nyangwe nemvura kunaya mugarden, Genesis 2 verse 5. Because there was no man to till the ground. Kunoti Mwari vakaita basa in 2 dimensions. Creating and forming. That's why pano pamasoja aGideon vati ayo vari kunwa nemiromo bedzi vari kurambirira vari muremu iri spiritual yekucreata, yekutaura mazwi. Ndakuda vanhu vari mudimension yekuti after creating vanobata nemaoko, vanofoma, vanogadzira zvinhu. Pane chinofanirwa kufomwa. So statement rekuti fight yedu iri pamabvi, it's half truth. Fight yedu inotangira pamabvi. Yoenda mu next stage. Uruoko runoitei, the work of your hand, what you touch in the handle. Wapinda mprayer, Mwari zarura masuwe, zvinhu zvandiri kushuvira nekutsvaka muupenyu. Masuwo ovhurwa. You need to walk in. Ndingazvifananidza nevana veIsraeri pavari kuenda kupromised land. Promised land ndeyavo. It's meant for the people of Israel. But the only way to get there is to move. Is to walk in. Kenani aiuye kwauri nyangwe ichinzi ndeyako. Men must walk. Munhu ngaafambe kuti andopinda muKenani. Promised land inzvimbo iri fertile ine ropafadzo. Kuti munhu enjoy the blessing or the benefit of the promised land, men must till the ground, plant the seed, and get the harvest. So our battle haisi pamabvi, asi kuti our battle inotangira pamabvi. Saka uchaona kuti vazhinji vari frustrated ndeve kuti battle yavo vakaisiya mucreative realm, vakaisiya muprayer, havana kupfuurira mberi nekufighta in the physical, formation, forming. The man who was later formed, ndiye the man akaiswa mugarden, akapiwa the assignment.
two-ways fighter, a hand and word, muromo neruoko. Mwari anoti kuna Gideon, vari kunwa mvura nemaoko vachiisa pamuromo, iva waenda nawo ndinokupa kukunda. Vanwa mvura nemuromo bedzi ngavadzokere. Chikonzero, vari kusiya nyaya iri muremu iri creative, havasi kuenda muremu yekufoma, forming or designing. Wanyengetera kuti Mwari zarurai masuo ndiitirewo favor in a certain area, there is work to do rinoita kuti that favor ibatire pane chinhu chiri spiritual. I've discovered this, kuti even vanhu vekukingdom of the darkness, ukanzwa vanhu vachiti munhu uyu ane mushonga wemari akaromba, you will see kuti haasi munhu anenge akagara nekuti ane mushonga kana kuti akaromba. Kuromba hakukupe maresults kana usiri kuita chinoattracta mari yacho. For example, unonzwa kuti uyu ane mabhazi akaromba, uyu ane mabusiness, ane mahotero akaromba, uyu ane zvaanoita. Wese ari muspiritual dimension yekushedza zvinhu, pane pazvinosvikira, ane zvaanoita in the natural, zvinova a connection to the spiritual. Alright, ngatiendei kutechnology. Masaisai kana kuti mawaves, for example DSTV, anopfuura nechero nzvimbo munyika, but kana munhu akashayiwa chinhu chiri physical, that dish pamusoro pemba rinoita trap the wave, the telecast to become a vision. Haagoni kuwana zvinhu zviri kupfuura nepaari, even TV iri mumba, but pamusoro pakashayikwa dish, haagoni kuconnecta blessing kuti ipinde mumba make. Dish chisimbi chiri pamusoro pemba chirata, chiri designed in a way, pane kanhu karipo ipapa kakabatirana padish kanonzi LNB, ndokari kutrepa the wave riri kupfuura kuti rigone kubatika kana ripinde mumba. So there is a physical dimension yataka ignore most of us as the church. Why? Because our weapons are not carnal, which is true, but there is a physical way to attract that blessing yawanamatira in the spiritual. Denga rinopa opportunity, rinovhura mukana nekuvhura masuo, but you need to enter into that door. Kana shoko richiti anogadzika tafura pamberi pavadzivisi, tafura haina kungogadzikwa for design, for decoration, is for you to feed on that table. Is for you to eat or to feed on that table. Kurati tafura ikagadzikwa, ukacelebrate tafura yakagadzikwa, but ukasadya zvaiswa patafura, you will not grow. Hausimbe, haukure, yet tafura yakagadzirwa pamberi pako. People of God, hear me very well. Battle yedu haigumire pamabvi. Battle yedu haisi pamabvi benzi. Battle yedu inotangira pamabvi. Fight yedu toenda musecond realm, musecond dimension yekuita. Pese paunoda kuti Mwari vakupe chinhu, wanamata wachema kuti Mwari zarai masori ndezvandiri kuda, the way to receive that thing wabuda muprayer, law of attraction yacho is to give. So the devil haanyanyo kufighta paremu ye creative or ye creation, anokufighta paremu ye formation. God created man. God created man. The created man haana temptation yaari kusangana nayo. The created man haana temptation yaanosangana nayo.
but the formed man ndiye ari kusangana netemptation. Eve asikwa ndiye ari kusangana netemptation mugarden. When God created man, and God Mwari vasati vaita form man from dust, there was no temptation to the created man. Temptation yakauya to the formed man, which means the battle yedu haisi paprayer, pakutaura mashoko, pakudeclare. Battle yedu iri pakuita zvinhu in the formation dimension inoattracta chatachemera nekutsvaka munyika imweya. Oh Tangwenya, how are you doing? Say, I'm so happy to see you online. Mwari waketere nyasha zvikuru. So challenge yedu sometimes as believers, takakura tine information iyoyo ekuti tinorwa tiri pamabvi. Unotora imba yako, unotora mushato wako uri pamabvi. That's true, yet it's half truth. Hatirwe tiri pamabvi, tinotangira kurwa pamabvi, toenda mu second stage, creating and forming kuti pave nemunhu. That's why wakaona kuti wakaipa haana kubvira auya netemptation when God created man, but wakaipa akauya netemptation when man was formed, auya murealm iri physical. Why? Because the formed man is the man doing the work on the ground. So the devil does not want you to do the work on the ground. He wants you to believe, to trust, to decree and declare. But kuti uchiita chine murealm iri tangible, ndopa unozevezerwa kuti ayo, our weapons are not carnal. Which is true. Our weapons are not carnal. Jesu auya panyika, pekutanga he was the word. The word became flesh. Say azova flesh, azova nyama, so he can do the work. Akaramba ari the word. Assignment yekuenda pa cross nekupa vanhu salvation haiti. Kusvika the word became flesh. But shoko pariri kuva nyama haasi kuda kuita zvenyama, ari kuda kuita zvemweya. But zvinodhimanda kuti ave nenyama kuti aroverere ropa muchidzoka ropa nemvura zvierere. There's a demand on that. Nokuti the word or the spiritual dimension haina ropa, haina mvura. So kuregererwa kwevanhu kanganirwa kwezvivi kune chekuita neropa rinoerera pamuchinjikwa. So Jesu anova izwi, he must become the word. Kuti pave neropa rinodeuka. So nhau yekunamata inotangira pa spiritual realm, yozouya pa physical realm kuti tichiwana complete victory. So hatirwe tiri pamabvi, asi kuti tinotanga kurwa tiri pamabvi, toenda mu second stage. And in that stage yeformation yekuita yekubata, that's where the devil fights the church. Munhu unogona kunamata for breakthrough, wotochema kuna Mwari, wotopinda mufasting, wotopinda muprayer. But kuti achiita zvinhu in the physical realm zvinoattracta zvaachemera nekutsvaka ari muprayer, the devil will fight you. The devil will fight in that dimension. Why? Because unoziva kuti akakufighta ikoko ukasaita, ukangova munhu anotaura, anonwa mvura nemuromo bedzi, victory haugone kuiwana. I don't know whom I'm talking to, but ndoda kuti unyatsondinzwa hama yangu. Hatirwe tiri pamabvi, tinotangira kurwa pamabvi, toenda mudimension inokonzera attraction, iyo chatachemera kunyika imweya nekutsvaka. Saka wakaipa haafaite ikoko, anofaita kureme chinhu chiri formed or chiri created, chine chekuita nekubata nemaoko. Samubvunzo wobva wati, pachinhu chawakanamatira ukachema kuna Mwari, wakaitei in the physical realm,
zviri in line nechawaichemera nekutsvaka muna Mwari. Vanonwa mvura nemiromo bedzi ngavadzokere, asi vachacheka mvura nemaoko vachinwa pamuromo yavo, I will give you victory. Why? Victory iri kuya mu2 dimension. Muromo uchirepresenta mashoko, the creative realm. Maoko achirepresenta formation, the forming dimension. Mubvunzo wobva wati, iwe pane zvaunochema nekutsvaka kuna Mwari. Kana wabuda muprayer, mukutsanya, mukudeclare, unozoitei zviri in line kana kuti zvinova a blessing connector pachinhu chawachemera in the spiritual realm. Muromo neruoko, muromo nemaoko. Muromo bedzi is not enough. Kutaura chete haisi nyaya. Pane nyaya hombe kuti zvawataura uri kuitei in the physical. Mwari vakataura shoko kuna Elisha, I'm about to bring rain. Aenda pagomo paMount Carmel ndokutaka kunyengetera. Akatuma muranda to look towards the sea. Muranda akadzoka achiti on the 7th time, ndaona chinenge chibhakira chiri kusumuka kuenda mudenga. Then the prophet said to the servant, chitaurira mambo vaende, mvura yaakuda kuuya. Chakamupa assurance kuti mvura yaakuda kuuya. Akanzwa vhangeri reruoko, repromise atoriudzwa naMwari kuti I'm about to bring rain, go and meet up. But chakamupa assurance kuti mvura yaakunaya nyangwe anga apiwa promise. Kune vhangeri raakaudzwa nemuranda kuti I've seen something rising from a sea like a man's fist. The hand ndo rinotora every promise. Maoko ako ashandise zviri in line nechawanyengeterera muna Mwari. Ruoko ngarikwanise kundotora. I've seen something like a man's hand rising. Kuna kuti ruoko rwako kuita kwako zvaunoita nekubata zvinodhonza vimbiso yaMwari kuti imanifeste muupenyu hwako. Mubvunzo unoti, uri kuitei zviri in line nezvaunochemera, zvaunodeclare, zvaunonyengeterera kuna Mwari kuti vakuitire? Which means if the hand is missing, zvinoperera muremu iri creative, isina manifestation. Zvinogumira munyika yemweya, zvoshayikwa munyika yenyama, nekuti ruoko rwemunhu harina kuita chinodhonza nekushedza the promises of God. Hama dzangu, ndinotenda Mwari zvikuru manheru ano. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuitirei favor. Zvaunochema nekudemba kuti Mwari tiitirei, may God give you the revelation on what to do. Mwari ngavakupe chizaruko pamusoro pekuti ndingaitei kuti ruoko rwigamuchire kana kuti rwidhonze rusheedze zvakavimbiswa naJehovha muupenyu hwangu. Let's shift or let's move from the creative ability or creation level toenda muformation. Imomo ndimo munotiunzira results. What are you doing? Zviri in line nezvaunga uchinyengeterera kana kutsvaka kuna Mwari in prayer. Mwari vati kuna Gideon, vachanwa mvura nemaoko vachiisa pamuromo, I will go with you nevanhu ivavo and I will give you victory. So victory iri mu2 dimension. Creation, formation. Creating and forming. Praying and doing. Praying and doing. Sibongere mzila, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. A good evening to you, people of God. Manerakanaka kwa mori ndafara kukuna yama dzangu. Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei.
Join me tomorrow as well by God's grace. Sanso zvakare mangwana munyasha dzamwari. Murare munyasha. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuchengete. Mwari vakugonese. Good night to you. God bless you. Bye bye. Wow. Thank you.